Zikanzi mwanangu wenazo ndoenda asi mwanangu ndangoenda nekurwara moyo ndoza ndikurambe izvozvo iwe hausi mwana wangu wakuda kutozvienzanisa nemwana wangu kuti chese chataura newewe wakuda kutoitirwawo ndiri kutoramba izvozvo nyaya dzemari hanzida kudzinzwa dzichibuda mukanwa mako iwewe hasi wadzinzwa mumba muno mivhi mumba matakagara muno makasviba mumbomo asi kungogona kumbira mari imi baba chido makangoti zete papapa muchigara pamusoro petsvina ndokurespectai makagara pamusoro petsvina here aiwa izvozvizvika pandamuka ndasiya ndisina kuwaridza mbedha patamuko everyday patomuka panapa ndinofanira kuwaridza mbedha and then ubva wasiya wapeta hembe dzimodho dzandabvunukura kwete handitombodunzwa mashoko ekuti anzi ye mari pamuromo pako chako chete pambapa kushanda tichikupa chikafu chibva tobuda izvozvizvi buda handava natupa panapa buda ndaita sei ndekuti ndadii aiwa panapa wafanejiri pawafaneji kumurespekta kuita sei aiwa kako inini ndindakavauraya here ini ndotoremerwawo nekuchengeta wangu mwana uyu ari wani panapa pasi pawafaneji panonzwa nherera ngaatsvage kumwe kwekuenda kana aida kugara panapa anotoita zvandoda inini ndozvaanotoita kundirova ndaita sei pana zina maoko ekurova zvandotora ndizvozvo kana aida kugara pano anofanira kugara panapa achita zvandoda inini zvatova zvenyu izvozvo ninda kumboenda kumukando wangu wanokando wakuchitogeza saka tokonai ndadzoka iwe wapedza zvatabuda Mabuda kan. Hamse tongo suza zanda Chiku, uda kwenda kopiko. Induda badala school fees. Udogara kaza zoleta mwana. Uleta sandru uda chamwa. Ndite. Tunzo nani? Uleta sandru. Sakoso doto ni mpira wangu. Karamba chamwa toto ni mpira Ulora mbe. Yanuda ndo shoro. Udogara kaza kananga. Sakamai. Uleta sandru uda chamwa. Ukatongovaudza chete chitozoto kubva watoita mugundo vari kutokudzinga panapo uze nhamo yacho ndinoiziva yakaoma sedombo yakaoma sekuri makombo nherera kutsungaira pakati pedondo ndozvazvinoita Asurega, não se faz o Kotsi chini. Chi tupedzika. Taura nini chi? Chi.
Tawane ntsitsi chi. Chira kuchemanga. Chora ni ntsitsi changa wambura laksamika. Chora ni michi chaiti. Sorry. Masa che metsitsi tsaura nini chi ndakazifunga ndobuda musodzi soshuwa life ini nakandipinza busy chandaingoda kuvhura madoors but every time I tried the doors were closed ndichisimbisa nchiti zvimwe ndava clone nchiti soon enough ndichange ndava bosco ndoita say this is the life I chose